Kwezwa ndini MP wekuno kuMakoni South constituency. Nhasi tiri kuwa 23 pano paGananzara Primary School. Takawirwa nedutu mupengo rikaparadza mablocks pano, asi constituency yose tine zvikoro 15 zvakaenda nemheri. Tabatsirwa napresident kuripeya maschools iyayo kusanganisira nechikoro chino chiri pano. President vakwanisa kutsvaga mapartners vanotibatsira anosanganisira Old Mutual Insurance, Preview group of companies yatibatsirazve inotungamirirwa naCEO Tungwarara. Akwanisa kuticherera chibhorani pano. Old Mutual ikatitengera mabuilding materials. Tikabatsirwazve nevana vakadzidza pano vanosanganisira Commissioner General Chovu Ruben Barwe, wana Ambassador Musawazi nana Dr. Makoni nevamwe vakadaro vatibatsira pano. Nechechi yeMethodist yatibatsirawo zvine mari inosvika kuma10,000 kuti chikoro chino chinge chichidzoswa kuvapa patsva. Minister of State nhasi wauya kuzogamuchidza mabuilding materials nekukomishina mvura neground breaking ceremony yaitwa pano. Tichada kuvaka administration block pano zvichiburikidza nevana vakadzidza panapa. Tinotenda vision yapresident ye2030 yekuti hakuna nzvimbo inofanira kusara. Saka tiri kuno kumaruva kuva 23 kwasvika president vachitibatsira, uyezve constituency yose president vatibatsira nenyaya dzemadiridziro. Tine 384 hectares dzemadiridziro kuward 31 dzakutoshanda pagore iro rapfuura. Tatibatsirwa tine kuward 17 tabatsirwa zvakare kune 69 hectares dzemadiridziro dzakutoita. Pano patiri ndokune unonzi Osborne Dam parongwa chirongwa chemadiridziro zvakare chichabatsira Makoni South, Mutasa Central neMutare North chemadiridziro anosvika 600 hectares. Saka president aiwa wari kushanda. Mugwagwa wedu wanga wari kuchemwa kwemakore nebridge rainetsa repanyamangura takagadzirirwa, asi mugwagwa wakuzogadzirirwa gore rino nekuti zvakaiswa mubudget. Saka mugwagwa weMakoni Road wakuzogadzirwa. Tinoda kutenda president naizvozvo. 360 hectares ne69 dzanga dzinotora mvura kuti dzadzakashanda. Dzinotora kuna mucheki runonzi mucheki. Takagadzirirwa napresident. Zvakatangwa panyowani kutangwa patsva. Ukaenda kumuna project yo, it's a massive project ine 25 mapivos, then 69 hectares dzinotorazve mukadhamu kari kuward 17. 69 farmers zirikubatsirika paprogramu iyoyo. Kuno kunorimwa gorosi, kunorimwa fodya, kunorimwa chibage, kunorimwa sugar beans, kunorimwa masunflower. Vanhu vekuno vanorima. Tinosanganisira macommunal farmers nema A2 farmers. Pano patiri paGananzara Primary School takawirwa nedambudziko re2 maclassroom blocks akatorwa nedutu mupengo mumwedzi waDhisemba. Zvakadaro takaita rombo rakanaka rokuti takawanika tichibatsirwa mudambudziko ratakanga tasangana naro. Tine mastakeholders vakauya kuya kuzotibatsira. Tine veOld Mutual vakaunganidza zvavakaunganidza tipewo vakauya nayo pano pachikoro kuzobatsiridza iko zvimwe chikoro zvirikutogadzirwa. Tine zvakare maold students vakadzidza pano vakaunganidzawo zvavakaunganidza kuya kuzobatsira chikoro chino. Tine zvakare veMethodist Church vakaunganidza mari yavakaudza pachikoro pano kuya kuzobatsira dambudziko iroro. Toda kutenda zvakare the first lady Mai Auxilia Mnangagwa through her Angel of Hope Foundation vakatibatsira zvakare padambudziko iroro. Saka muno muMakoni district takawirwa nematambudziko akanyanya. Maschools mazhinji akawirwa nedambudziko irori redutu mupengo
zvikoro zvizhinji zvikatorwa maruzave. Kuward 31 tine zvikoro zvakawanda zvakare zvakatorwa nedutu mupengo. Takazoita rombo rakanaka tikavhakachirwa naFirst Lady Angel of Hope Foundation vakatibatsira neroofing material nemasimenti vakakwanisa kubatsiridza zvikoro 10 zviri muMakoni South Constituency. Sekanzuru tiri kushanda pamwe chete nahonorable Wanyakuedzwa vari kutibatsira kuunganidza zvinhu. Sezvamunongoziva kuti maresources haakwanire, asi tiri kuzama nepatinogona kudzoreredza pane zvatakatorerwa nedutu mupengo. Tinongotenda His Excellency the President of the Republic of Zimbabwe Dr. Iti Mnangagwa pano pachikoro vabva vatigamuchidza boho rakatirwa panga pasina mvura, asi tinoda kuvatenda kuti pano pachikoro pano.